Tinokotokezai mabudhu akanaka atauya anonhaudza nyasi zuva rochigomenomberi mumwedzi uno waiye kubvumbi. Kutanda kunyepai zvaburika nyasi zeki yatiyo yaisa wamwe vanhu vashanu vari maseneta wakaisiwa naChabangu ariwo bato roCCC. Vanhu vashanu kuti vaite maseneta kwaindi Murisizwi Zwai, kuna Tambudzai kunaka, kuna Moses Manyengavana, kuna Spiwe Munemo naTawanda Bvumo. Zvavo wabi yedu ana Murisi katoko chitanhatu kaa wachipinziwa mudare aiwa kudya zvavo rekai wagadzirirane mari nguva ichiripo nokutoti makuno ano zvinenge zvapera izvi. Wamunangarwa ipapa nyasi waenda kumugodhi woLithium kuKamativhi kuHwange. Ipapa paribe kureketeka kuti sei wasarudza kuenda ikweyo, asi wari kuringa wari kuti aiwa mugodhiwo wamasahwira awo mabhururu awo kuti iwo wanenge wachipoka ipapo pachishoma ipapo. Kunorekai tione kuti zvinechinja chere kana kuti zvichaita sei. Tinoramba takaringa tichikunyepai. Nyasi wamunangarwa waisa wamwe vanhu vamiriri vonyika kunze waisa taonga mushaya wanhu maziva kaa kuti gavhuna wobhangi ronyika ndiye John mushaya wanhu pokare. Aiwa rekai tione kwai ndiye aitiwa munhu anogara kuUnited Nations akamirira Zimbabwe kuNew York. Jonathan Utaunashe hongu zita ribodzirona Utaunashe mufundisi uya kwai aisiwa kuSaudi Arabia. Kuna mai Stella Nkomo waisiwa kuIndia. Kuna mai Abigail Shonhiwa waisiwa kuChina. Zvavo wabi yedu rekai tione kuti wachatanda rini basa apo kare kuti zvimwe zvawachaunza zvitsva, asi kuziva kwedu nhunzi inogadzira bauchi. Ipapa wamunangarwa nyasi wabva wati pokare kumasoja ndiri kusiyaiba, wabva wasimudzira mamwe masoja. Kwai ipapa David Sikauke aendesiwa agenerari, Justin Mujaji ameja generari, Elson Moyo anonzi Air Chief Marshal, Chris Mupande paya aitiwa Lieutenant General, Tendai Dzirutwe naTemba Mulambo waitiwa pokare Major General, wangu wari Brigadier General. Wabi yedu aiwa dzaita kurema manji nyembedzo. Rekai tione kuti zvinoperera papi ipapa. Starlink kwairi kudzima dandemutande kuvanhu vari kusenzesera muZimbabwe nokuti hurumende kubudikidza nePortras yagowanyepa kuti gadzimei zvese kana muchida kuti tikuonei tirekete zvisvinu nemi. Ukaona paita kudaribva ziva kuti paita kunyangariwa. Nokutoti Starlink iyo inenge ichida fani kupindira munyika, asi pokare zvova zvaramba nonyaya iyoyo. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Ana Econet aiwa ndiwo vari kuramba wachifara kureketa kuno ipapa wabva watotanda kugwisa ndiwo zigiro. Ukaona mazigi mari yavo ari kudeedzera kuti utenge bhanduru raoro, unobva waita kuona shuwa kuti idi paribe katiri kuenda. Zigiro rikatanga kurigiwa pasi riribe kana kuburika paribe abata kana bepa racho, ibva waziva kuti pakaita kunyangara pega pega. Ipapa zvirongoreketa kuti mari yese inenge yandoo mari yomufoni, hwii kuita mari inopiwa munhu chenji kana mari inopiwa munhu yopepa. Pachagwisiwa vanhu basi. Rekai hedu tirambe takaringa ipapa kuti zvinopera sei. Apa wanoringano zvokurimiwa kwegorosi kwagoreketayo kutoti hurumende iri kuita chikwereti chowanhu vakarima koroni vakaendesa kuGMB chinoita mamirioni 35 wakomana $35 million pachirungu. Apa wari kuringira kuti vanhu wabenhukepo kare kurimaku. Zvinosenza sei izvozvo? Nonzara yakati kuuyai vanhu vanenge vatoringira kuti dai takuona kuboya kuti zviite zviri nani. Kuno apa paribe chisvinu chaicho, paribe chisvinu. Rekai hedu tigoramba takaringa kuti wachaipowa chere mariyo kana kuti zvichadini.
Ipapa tikaringa zviri kuitika izvezvi, kwai zvikoro kumatunhu akasiyana-siyana kubvira kuManicaland kusvikira kwedu uno, paribe kana zvautetekerwa zvese zvakareketiwa zviya kuti kwai wapwerenga warege kuenda kuholodhe kuchikoro wati haiwa, paribe kuzvitetekera izvo. Wabereki wari kutochema ipapa kutoti aiwa dai zvatoenderera mberi wapwerewa wakone kufunda zviite zviri nani, nokutoti mubereki anobasa kuti abhadhare mari yokuenda kuholidhe kuchikoroko. Zviri nani kuti abhadhare mwana achipasa kuti areke kugobhadhara mwana achireka kugopasa. Tikuri zvitenda izvozvo, rekai tione kuti zvichaperera papi. Takundoramba kusimudza mazita ezvikoro zvatiri kuziva kuti izvi ndo zvabudisa. Wakuruwo wanoterekera nhau dzedudzi, wanobva wachienda manje kuzvikoro zviya woenda kovhiringa ikweyo. Tinowaziva mafene anoita kusikinya tukono kwakanyanya. Pakaita kunyangariwa hwendo huno, munhu wese ari kunzi ngaabise ziusano, hurumende nomapazi ayo, zimura kureketa kuno. Yabva yandoreketa ikati isusu tikuchinja izvezvi kuti tichipinde kuzigi kuno, takumbobira zvese pachiribe kana chibodzi. Anenge auya tinoerengerana tichibva tapanana mari nokubva tanyorerana pasi tichiita kunyora nomanja kuita zvomichini zviya zvokupirinda. Ibva yamaziva kuti ipapo pane dzinorigiwa chete, pane dzinojiwa chete, pane dzinoita kunyangarika ipapo. Izvezvi ana Nyampina vari kuita kupuruzira manja kureketa kuno vachitoti kuita kupukuta rute runenge ruchiita kuyerera pasi kunge imbwa yatusauti inenge yaboya kasindi. Rekai muone ipapa kuti zvinopera zvakaita sei. Asi paribe chizvino ticharamba takaringa hedu. Apa iye Zigi wacho atotanda izvezvi kujiwa chaiko. Takunyepa zviri kuitiwa noEconet. Kuno wanhuwo pachezvawo wakutoti anenge achida kutenga yusa rangu anozigirache, abva auya nozigirache ndomupa noyusa 18 zigi ku1 yusa. Paita kunyangariwa apo panoita kurigiwa mukono chete. Rekai tirambe takaringa. Iyo hurumende iri kuita zvayakajaira makore aye, kubvira nguva yaGono kusvikira nguva yaiye Mangunja kusvikira naiye Mushaya wanhu wakutoita kuimba huyo ubodzi. Ipapa agoreketa kuti kwai takutotumira mapurisa kuti auye kovhiringana nemi, imi mana muchinja mari musiri pamutemo. Wari kufunga kuti ndokuti ipfeka kuno wanojiwa nayo WhatsApp yakati kuuyai. Panonyura mumwe basi, panonyura mumwe. Mapurisa aya haiwa tikuimba kuti paribera wanobata kana mubodzi. Wakasaya kuboya kana mubodzi, zvinoita kuti zviite zviri nani. Ipapa rekai tiringe bhora dziriko mangwana. Kwai izvezvi dzobhora dziriko mangwana, kwai izvezvi Bikita Minerals ichahwapurirana noBulawayo Chiefs. Heno kuti wanamambo wachabata chere. Iwo matombo anokosha yamu. Teo 1 inenge yakaringana noYada Yamagaya. Ngezi Platinum inenge iri kutatsurana naiyo Boso Highlanders. Chicken Inn inenge iri kuringana kuti inokona chere kujawo koma nonzimbe Green Fuel. Rekai tigona kuti huku nonzimbe mbani achajiwa ipapo. Apa Herentals yawafana wabenza ZANU-PF inenge yakaringana usu noManika Diamonds. Rekai tigona pokare kuti mbani achahwina, mbani achaita usesa hunenge huri nani. Apa tazofara nyasi kwabudika ipapa kuti Themba Gorimbo azobvumiwa manji noSRC kuti asenzese makara nomureza weZimbabwe paanenge ari kutamba mitambo yache. Tiri kuzvitenda. Dai zvateenderera mberi chaiko. Tochiringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno IEC yaenda kudare guruguru munyika yeSouth Africa kuti waziwe zviri kuitika, woziva kuti woita sei nonyaya yokujiwa kwawo kudare redzimhosva inochikuita nosarudzo electoral court pachirungu. Apa rekai muone zondo uye achiita unhu hwozondo chayo. Tichakunyepai kuti zvinenge zviruburika sei tinenge tichiona. Apa kuZambia mutungamiri wenyika ikweyo
hakainde hichirema ati aiwa hakaindeba kanogara kari chitatu svinu ipapa rekai tione kuti zvinodini. Asi abatidza gwenya romagetsi ozuwa tiri kumutenda kwainoita mamiliyoni emawati 60 megawatts pachirungu. Tiri kuti makorokoto isu tobva tandofunga nzimbe, tobva tandofunga kaiye mukomana washangu, tobva tandofunga naidzo motika dzinenge dzakandoita kuti svarara kunga tumbudzi. Wakomana zvakaita kuoma. Asi rekai tigoramba takaringa kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi, nokutoti ipapa zvinoramba zvichitihwadza izvozvi. Zambia yatoboya magetsi, isusu chedu kuenda kuona vhikita kuona magetsi mudzimba. Imi pakaita kunyangara chaiko, kunyangariwa kusvinu. Mutedzero wemutungamiri wenyika yeGhana izvezvi kwaindiye ari kupinda kuti aite kupinda musarudzo dzokuita mutungamiri wenyika kubato rachereri kutonga. Agoramba kutoti ndikuzvidaba ini zvekunyepiwa kuti kwai siyana nongochani dziite zvadzinoda, dziite madiro aJoji. Ndikuzvidaba ndozvitsigiraba izvozvo. Kunori kai tigona kuti zvichapera zvakaita sei, tinenge tichindokunyepai. Kumari mapata nokupipidza hurumende ipapa ari kuramba zvakareketiwa zvekuti kwai sarudzo dzaakumbomisiwa wati zvese zvinochokuita nematongerwo enyika zvaakumbomisiwa. Ndipo munotoona kuti zvakareketiwa naYawe zviya kuti nguva iyoyo kunenge kuchiita kurwadza ndo zvaakuitika izvezvi. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi zvanyanya. Rekai tinoramba takandoringa hedu maitiro acho. KuNigeria anonzi Bobby Risky uya kwayapuwa mwedzi 6 yokugara mujere. Kwayapuwa mutongo uyu nonyaya yekuti agovhiringidza mari yonyika, mari yomanaira. Idi kana watoda kundokubata vanokubatira zvese zvese. Brazil kwaipapa yaboya dandemutande raElon Musk, Starlink richinziro kwai ndo ririmo imomo. MuBrazil muri kuvhiringidziwa miti yavo yokudhara. Musango roAmazon pakaita kunyangara. Rekai hedu tirambe takandoringa kuti zvinenge zvipera nokupi, tinenge tichindokunyepai. KuAmerica noabia awo masahwira awo ana France novamwe vari kutoreketa ipapa kutoti vanhu vedu goburikaiko kunyika yoIran nokutoti tada kuipedzesa. Kwaikandoita chete zvaida kuita zvatiri kufungira kuti ndo zvaida kuita zvokubaya nyika yoIsraeri. Tobva taipedzera kuita kuipwanya chaiko. Kunorekai tione kuti zvichapera zvakaita sei ipapa. Ndo hondo dzaireketiwa naYawe idzi. Mukaona hondo dzaakusvika kana makuhwa hondo kuti dziri kumukirana nyika, bvai maziva kuti ndamumhera. Ishe wamumhera idi, mhera chaimo, zvokuti munhu aiwa munhu 3 svinu ukone kugopona zuwaro. Tiri ipapo zvedu mabuja rekai tichigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonawu.